Pavideo ranhasi iri ndine strategy randoda kudzidzisa yanditika, but strategy iri tichatanga taisa indicator rinonzi TDI, then ndozokuexplainerai kuti strategy rinoshanda sei handiti. Saka chinhu chekutanga zvamuri kuona pazasi apa, iri ndo indicator redu iri rinonzi chi TDI handitika, riri kunoku kuzasi kunoku iri. Saka ndoda kuita step by step kukuratidza kuti tinoita sei, tinoriseta sei. Saka make sure kuti uriona video rinobva parinotanga kusvika kwarinoperera handiti, then wozoona video number 2 ranichange ndakuexplaina kuti indicator iri rinoshanda sei, then tozopinda mustrategy redu. Regai titange kuita sei kuseta ningirikini rachona. Saka chinhu chekutanga manje pakuseta TDI tinoda kunoisa moving average handitika. Moving average redu tinobaya panapa kuti tise maindicator apo handitika, right. Tapabaya kudai tinobva tanobaya futi apa handiti, apa pamuri kuona apa handitika, nepakanzi chi main chart handiti, right. Topabaya ipapo. Saka isusu chinhu chatikuda inonzi RSI handiti. RSI zvakamirira kuti relative strength index handiti, right. RSI redu tikadzika pazasi tinoona pakanyorwa kunzi RSI apa, ndo patinoita sei patobaya. Tabaya tichanoseta 13 handiti, apply to close handitika, color selector black, malevels todzanya pane kapenzo panapa toseta 32, 50 ne68 handitika, right. Tobva tasave, tikaseva irakuzasi kunoku handitika, right. Takudzokera futi patambobaya paipai, tonobaya handiti, tikudzokera apa handiti, ndopatiri kubaya ipapo kuti tisete next green indicator redu, tobaya ipapo. Saka apa takuisa moving average handitika, right. Tichawanika tichinonobaya moving average redu apa handitika, tobaya moving average redu tichanosita period handiti, toisa 2, shift toisa 0, method simple, apply to tobaya toisa rakanzi previous indicators data, tobaya todai handitika. Toya kuzasi color, toselecta color toisa green, toti okay. Tadaro tobva tasave, tobva tadzoka back, taona indicator redu rakadai. Takushinoseta rimwe indicator futi handiti, todzokera futi same process, tobaya apo handitika, toda moving average futi toisa. Saka iri manje iri takuriseta 7 handiti, shift icharamba iri 0, method icharamba iri simple handitika, apply to tosiya previous indicators data, style panapa totora color red, toti okay handitika, tobva tasave. Tikadzoka ndomamiriro akaita nyaya dzedu handitika. Takunoedha futi imwe anonzi maBollinger Bands handiti, tinonobaya futi ipapo, tobaya apa handitika. MaBollinger Bands edu tomaona kupi? Aya akanyorwa apa handitika, right. Tomabaya kudai, taibaya tichanoseta period yedu to 34 handimukuona 34, deviation panapa tichanoseta 1.619 handitika, right. Tobva tati shift 0 handiti, apply to previous indicators data handitika, toya pastyle panapa handiti, color tichanoselecta blue, toti okay handiti. Then pazasi apa ndoda kuti muone apa tine pakanzi apa nepakanzi lower, ne apa pakanzi mid handitika, right. Tichanobaya pakanzi apa, tabaya apa tochinja futi color toisa red handitika, toti okay handiti. Tikuisa sorry not red, tikuisa blue handitika, toti okay. Toya toselecta lower handitika, toti color toti blue handiti, toti okay. Todzoka kuzasi kunoku zvese tindakaselecta pekutanga apa handitika,
pekutanga apa ndopatinoenda kaita sei takaselekta tobva tati okay, tikadzoka zvinenge zvakadai handitika right. Takuchinoseta indicator rekupedzisira. Indicator redu tichabaya futi tobva tadzoka apa handiti tobva tanoisa moving average. This time tichanoisa moving average 34 handitika moving average 34, shift toisa 0 handiti, method simple handitika apply to tobva tati first indicators data tobva taapply takadai handiti, then panapa tichanoisa kwekupedzisira uku handitika kana apa bo color tichanoselecta yellow ichi tobva tati okay, tobva tati save, tobva tati back handiti muri kuona indicator redu raita sei rabuda zvakanaka handitika right.